A very good afternoon, Zimbabwe, and welcome to Africa and Beyond Television Network. War veterans continue to speak out, and this time around, they are actually making sure that they send the message straight to Vamnangagwa, and the message is leave power. Vanhu vaneta nekutongwa vakuda kutungamirirwa. And this is something which is very, very important because it's true. Let us take a look. Ndiripo zangu ini ndiri kurwadziwa nekurarama kwenyu vakomana kuti muchararama kusvika papi zvinhu zvaoma kudai. Munorarama kusvika rini? Ndiri kubvunza iwe munorarama here apa? Pakashata ka? Zvazvinoda vakomana zvinoda kudai isusu kati kunga kuti tochata kugadzirirai nyika sekuenda kwatakaenda kuhondo tichiti tokugadzirai nyika yonaka zvinhu zvese zvoita zvakanaka asi nenyaya yenharo dzine vamwe venyu veyuthi vanofunga kuti kana akapuwa kokokora imwe chete upenyu hwake hwese hwafamba muri kutitambudza vakomana. Hamuoni kuti hapana kwatingaendeira vakomana tikati ngatiitei zvakati imimi hamusi kuda kana ngatiitei zvakati imimi hamusi kuda muri kuda kuti tizodii? Imi seyuthi ndiri kutaurai nhasi mukanzwa pachinzi pari kuda mati kana kuti pari kuda kuzomatwa pane kunoda kunomatwa haisi mhosva kumatsira kuti gadzirai nyika zvakanaka haisi mhosva ba isusu kana tichikomburena hazviroverwi munhu kukomburena nyange mumba chaimumba maiko ukati maidwedzerewo muto wotorogwa nembama kana kuti madima ndisirowo kamwe kanyama ukakuti watauririzvo isusu tiri kuti imimi garai makatarisira nyika yenyu kuti yakanaka here nokuti ndimi ziso renyika. Isu tatokura isu nyange vari kutonga ikokoko vakura hapana tangova madhara tese takaenda gondo tese kuti tirambe tiri kutongai hazvichaita nokuti hamuna mhosva dzamakafara tinofanirwa kutungamirai. Kutonga kunoda kutongwa munhu ane mhosva saka mune mhosva dzenza tinongoti tiri kutongwa kutongerwei tafarei kwakubva kuhondo kwakuda kuzotongwa tichitadza kuzotungamirwa. Isi tiri kuda lidha anotungamira hatida anotonga. Kana achitonga ndanongopedza kuuraya vanhu vake watonga wouraya watonga wouraya kuda kuti tese takatotongwa karika tingoti atonga wourayiwa atonga wourayiwa atonga wourayiwa saka tinosvika kuti saka imimi seyuthi munofanirwa kutaura zviri kutsikomoyo kuti haiwa baba tanzwa kuchema kwenyu tinodawo zvamuri kuita nokuti isusu tatoti tato hei zvekunzi zvamunezvazvinzi 2030 izvozvo inguva inoitaurwa papa unongoti tingafike 2030 ini ndichazagara nhasi kakuti 2030 nderini makore mangani kuti tisvike ku2030 kune kutaurwa pandozvarwa mwana akatobvamba akatoenda kuchikoro ndopo ndanzi 2030 yekwani tiri kuda mangwana kuti mangwana ndiani aripo mangwana kwete 2030 nhasi kana mangwana nokuti nzara yatiri kumakawakomana munhu anokudya so munhu kudya so wati ivo achidya mahotera ivari kudya mahotera isu so nyangwe nemiwo so mundiro yeplastiki kwakuti comrade ari kudya sadza mundiro yeplastiki nyangwe newo hauoni kuti kutsinyira nawo apapa kana uchinzi wapuwa mari wakupuwa riri bhasikoro machi bhasikoro rinoita kwezvezvo vakuti hani mabhasikoro aenda kuchera anotoda $5 kuchera isi 25 minus 5 waunotera zvebhasikoro inhamo hamuna rodhi meseomo saka ijecha rega kusvika kwana mubayira kwese uko kumondorowo saka unenge wapuwa chinhu chinokuonesa nhamu nekunanaidza unobva pano chinanaidza mupakara wasvika kumondoro kwacho ngotikonanaidza ziya iri saka wapuirwe chibhasikoro ivo havachapambonanaidza bhasikoro amamanedzimotikari aazvirabi isu tiri kuda kuti zvinhu ngazvienzane. Kana mwana ari wakomrade ngaawanewo zvakawanawo komrade kana mbuya vari vaive vakadai ngavadye vachiguta itiri kuda patebhuru apa pabudei patebhuru paidei patebhuru toziva kuti tabudirira varume kana patebhuru pasina chinhu muzazonzi hanzi anenge ari kugona aiwa
unogona sei kwendindiva nenzara naye varume tiri kufa nenzara isu comrade ane mamvemve unozvigamba zvatetinazvo nyange ukandipa munda waunenge wandipa ubatsiri kana usina gedzo usina mombe usina pekurara vamwe vari mudzimba dzemapango ikoko havaonekwi kana munhu vamwe vari kurwara nemakumbo anekazvimba vanoonekwa nani kuhosipitari kwacho kuna chinhu ukatoende kuhosipitari wobhadhariswa pondo iyoyo yaonzi tinda munotenga mapanadhoro kusitoro yekutuze nekwenyu akazoteta pondo nevarume kuzoteta pondo pasina chandarapa aiwa zvimwe zvinhu ka varume aiwa zvimwe zvinhu tizoonawo ndatenda varume ndatenda taonana aiwa zvikuzvikwa aiwa imidhimauku. So this is it. This is what the war veterans are saying. And when you look at what this old man has been saying right there, he's telling the truth. That is the honest truth, 100%. Our government, yatinayo I see urumende kutanzi, we can rely upon it because he raises key issues. If you look at the healthcare system, he has raised several issues about the healthcare, where you are going to pay at the health center. Then you are told to also go and buy periods, and also you have paid transport. So hospital, you would see they are no longer functional, they're no longer working. We are supposed to be getting to the clinics and we get medication right there. My sister Ajine, thank you very much for coming and thank you very much for joining this program live. And also, you look at the issue of Baskoro versus motor. Vana vavo varakashi vari kupiwa mota, mawo veterans mopiwa mabhasikoro, and ndochachovha. You are now an old man, simba charo iri kuchovha usina. All those issues are very, very important and they need to be considered. So the economy was supposed to be functional. Wovaone vana vanogona kutengerawo mota, ugona kufambawo nemotikari yako as a war veteran. Zvainakidza, zvaidakadza zvinhu zvakadaro. Then ivo vari kudya kumahotera, isusu tichidya nhoko dzezvironda. Varume kuri kurarwa nenzara mudzimba umu. I'm telling you the truth. A lot of people are struggling right now to make ends meet. And that is the kind of Zimbabwe we have experienced. That is the kind of Zimbabwe which we are seeing right now as we speak. Then he spoke about the issue yekuti vamunangagwa isu takura. And that is true. That man is accepting kuti vakura. It will come a point where your father is no longer that strong to be doing some things. Zvoti anopesera kudelegate vana, vakomana itai so, vakomana itai so, vakomana itai so. Ivo vada kuramba varipo. Why can't you leave power to the younger generation so that we take this country forward and we both benefit the old age isisu need the younger age? Everyone benefits. So that is something which is very, very important. He says that I see Mosha kumacha, I see Mosha demonstrator, and that is true. It's not a crime. People are allowed to march wherever people think people must be allowed to march. The reason why they are refusing people to march is because they know they are crooks. They know that they will be exposed. They know that vanhu vachapesira vakuonesana kuti no izvinhu hazvinovafambira zvakanaka zvinofamba zvakanaka. Zimbabwe taneta nekutongwa. We now need a leader, not a ruler. That is something which is very, very important. And my youth, it is our responsibility, it is our duty. That is the reason why you see us coming live without fear, without favor, on daily basis to make sure that we talk about these issues. Let me tell you one thing. As for me personally, I'm benefiting nothing from this thing of coming online every day because my YouTube is being attacked left, right, and center. And sometimes you do live programs, people won't be able to see those live programs for except for the people vakato subscribe kudhara vanhu vakagara vakatina on my notifications ndo vanhu vanoona ma programs edu. That is the reason why you see kuti kudhara time boita over 200 people at once, but right now tine vanhu vashoma vari live nesu simply because we are shadow banned using some sophisticated methods. So why is because we speak truth to power without fear, without favor, and we always face those attacks.
each and every time. So we have seen it happening on most channels. Ikava prominent, they attack it. Ikava prominent, they attack it. And vanoramba vachishingirira chete kusvika vagona kuiattack. But we are not going to stop anytime soon. So we end up funding everything which we do. We end up trying by all means possible because we have a commitment with the people. We have a contract with the people to say we have to fight for change. Each one of us achiita zvaanokwanisa. So we are not doing this for monetary benefits or whatever. We are doing this because we have a generation to save. We have a country to save, and that is true. So look at the people vakaita sana Paradza, vana Machakaire, varakashi vese vadika. The young people who are selling this struggle kuti vapiwe mota, who are selling this struggle kuti vapiwe vatengerwe hembe, vapiwe mari, and you know, those are the issues which were being raised by our elder right there. So we need to be very, very politically conscious, and we need to continue to fight for change. And I repeat this warning to every YouTuber who is critical to the regime. Please, wherever you are, be very, very careful. Make sure that you have some YouTubers you talk to who always and oftenly check up on you, because we don't know what is happening right now. We might see some of us vachitoshaikwa kana kuti vachinyangarika, some of us vachigona kuvhiringidzwa kana kutorohwa kana kukwadzwa. We might see those things happening mumazuva ano atiri, especially those who are operating from Zimbabwe. I'm appealing to you, every YouTuber who is critical to the regime, kuti hama dzangu ngatite make sure kuti we are safe. Vese vakaposta zvinhu zvine chekuita nana Comrade Geza, vese vakaposta zvinhu zvine chekuita neshanduko, you are not safe. We need to make sure that we look after one another. So let us form a community of YouTubers, say that if one of us goes missing, we make noise with one voice. If one of us gets into trouble, we make noise. I always say, kusungwa kuri nani pane kushaikwa kutonyangarika zvachose. It might happen wotozonzwa kuti ninga akafa, and usually people will know kuti zvakatoitika after a very long time. So we need to watch over each other, because there are suspicious activities which are happening, which we believe they are being done kuti vange vachiwana information ekuti vanhu ava tingavavhiringidza sei. So we are going to do a live program. Once we put everything together, we are going to do that live program, and we will come with further details so that we protect ourselves and we are safe. Azvinei, thank you very much for coming. Jones, the people are now tired of being broke. Yes, Jabulani, thank you very much, says dictators must go. Mishek says chokwadi taneta nekutongwa tisina mhosva. Mukuru ava ndo vakarwa vachiziva kuti vari kurwirei. Thanks, Mukuru. So this is it, Team Zimbabwe. I love you, and thank you very much for the support you have been giving to us. You know, Zunzakaoma Zimbabwe, but people are trying by all means possible to make sure that they get the authentic and the real news. And we are not here to play jokes, because we know the age groups we are dealing with right here. We are dealing with serious people who are serious about building their lives and their future, in the future for their children. So we are not here for jokes. We will continue to fight for change up until that day comes. We will not put down